So congratulations to Nyati family. Today is their first anniversary, but I think vanenge vakanganwa kuti last year this time tingadai tichitamba masteps nekupururudza vanhu 30,000 vachiona live yemuchato. Kelvin akaperekedzwa naAnna is the one that posted kuti mukati havana kukanganwa here imi ondinda rasika date. Anyway, happy anniversary zvakadaro. Ko hamutani kukanganwa iniwo futi nenyaya dzevanhu. On this day sometime last year some two people exchanged vows. The Kelvin adai. And to be honest, I don't know, because munhu ukaona kutokanga adversary yekutanga vamwe vachiremember the 20-30 years iwo kangamwa ye last year zvinorevei nhai. Chimbonyatsondiudza kuti kana munhu achikangamwa anniversary yake zvinorevei. Problem is kubvira date chairo vakarongerwa remuchato kuti aiwa takumova from 21. If you remember muchato wakambonzi 21 ukanzi 28 ukanzi venue availability yemaservice providers ameno zvakangoitika vachingorongerwa zvavo vakangopeta maoko. So Barnabas achimhanya achiona kuti chakati chaungana pamwe ndo zvakaita kuti vaconfusike vasaremembe because vakaitirwa zvinhu zvacho. Pamwe pacho unotoona kuti it's not a happy anniversary zvekuda kuuya pasocial media uchiti happy anniversary to us iyo isiri happy anniversary. Mukada kutarisa maincidents akaitika gore rino rika anonyatsokuratidza imega kuti they cannot come on social media vachipretenda kuti happy anniversary to us pakadai panotorema cause nhasi wacho vakangonyarara havana kutomboposta anything. Anyway, pamwe tichaona masurprises. Ndoyo masurprises kavanenge vachingoti tazoita surprise tazodii. Regai tione kuti vanouya vachiti chii cause they've skipped day reanniversary ravo kuposta anything. Mukati kune chakanaka ikoko kunyazura ameno, I don't know. Let me just read my comments evanhu panapa. Hanzi vanoziva sei zvavasina kuburitsa ziya. And then zvikanzi happy anniversary, sure marriage inokudzidzisa zvakawanda but no man. Hanzi kuda haisi happy. Hanzi vakaita zvekusundwa so mubrain mavo hazvimo. It was not a planned event so havana kuzvichengetedza mubrain zvekuti vakaitirwa konde yemuchato. Aiwa icho chinogona chiri chokwadi sure. Dai vakanyatsosweta kuti day iri anniversary yeduka dai vakasweta nhasi vanenge vasina kumbokangamwa anniversary. Hanzi zvozikamwa nani. Hanzi kune hombe uko sick yeblue sick yepurple vanhu vakungowanzawo. Hanzi havazvizive. Hanzi please musapinde pazvinhu zvevanhu. Hanzi nhasi wese varipiko zvinozikamwawo naniko zvinozikamwa naniko izvi. Hanzi vakasokanganwa kudhara zveanniversary ndima kutovanetsa. Hanzi anniversary inombofungwa naniko gidza busy kufunga kutotsvaga imwe type yesiki zvake zveanniversary chitoitai imimi senyika because ndima karonga muchato. Hanzi vakamaziva sei madates ekupiwa. It's not like ndezveziya ravo ka havazvizive izvi zveanniversary zviya ndochii ichocho. Pamwe havatozive kuti anniversary yacho they should have an anniversary date or something like that. Pamwe they are not even familiar with those terms. Hanzi takapemberera ngozi tichiti mudzimu anenzeve anzwa. Hanzi haatozvizive zveanniversary izvi. So hatizonyatsoziva hedu kuti day ranhasi kwavari richiri kuringa here in their mind. But what I know is you usually get notifications from Facebook, from whatever. Vanokudza kuti today my memories anouya so. Uchingovhura Facebook yako you should see my memories. And pama memories 28 inofanira kubudisa memories akawanda kwavari. Kuti nhasi zuva riya chakati chakaitika. So I don't know hangu. We don't want to judge and we don't want kuti vazodai so it's not happy anniversary chi ivo ndo vanotoziva nemumba mavo kuti anniversary yakaita sei kwavari. I think kuti I get so worried if people don't remember my dates ezvinhu zviri important like this. Tingakangamwe zvedu zvimwe zvinhu but it's like forgetting your birthday. Ndo zvakangofa nekukangamwa anniversary. Ukaona kuti forget anniversary ka pakaoma ipapo patoipa manje kana zvatodaro. Ini ndinoti kwavari aiwa ngavachigadzirisa zvimwe zvinhu. Pane pamwe pekuti unongofunga kuti pamwe vanhu vari away of zvimwe zvinhu zviri important wotozoona kuti aiwa vana
kana kuti vachiri kumashure here kana kuti vachiri kupi. I think kuti sometimes zvimwe zvinhu zvavanokoshesa it's not necessary, then zvimwe like zvavanosiya zvacho kukoshesa ndo zvakatokosha muupenyu hwavo. So mari vai vakaita konde konde nevanhu vakacontributa pamuchato, which means kuti effort yavo was useless. Ndo zvandakaona from the onset pavakangokanya maservice provider paipai takangoona kuti izvo nyaya yakavakaita yekukanya maservice providers ndosaka marriage yavo yakuita zvairi kuita izvi, vachifurirwa naBarnabas achiti maservice providers haana kana basa. You remember kuti mukadzi waiwe gauni wekuda kubvisa mainyati gauni uya izuva futi ranhasi razvakaitika, zuva rakudoka kudai sondopa zvakaitika kunzi wembvise gauni zvakati vakatomutswa nemukadzi uya anga atori right. Takamunyeya zvedu tikamutaura, but she was right. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video. Please ngatione kuti tasvikawo target yedu 33,000 tapa dhuze, we are almost there.